Mashita ini ndiri kwa Dr. Mkananzi mfundise pano mane mine tinotenda chabata na basa zvakanaka tikaranyatsa kupera mangwana kwamurewa vatikuenda navo vachanopeta basa guru vanoitwa Mrs. Piani nemusangana inomuntu Mashita regai tiremekedzana chatanga nekuremekedza mai vachazenga vari motikari inenge ine hama vanoitwa mai Christine mai vaChristine tinokuremekedzai mama wako inokushera regai tiremekedze mudzimai wachengetai singasei kana vari panhu zvakadaro tinovaremekedza muzita raJesu Kristu amen. Vana vake tinovaremekedza zvakare vanatezvara nanamai tinovaremekedza mukamwe tikamira maoko pamwe chete tivauchire tiaremekedza munhu yese yekuzayoga forward in faith muzita raJesu Kristu amen. Tawirirana nevanhu vatataura navo pakati pedu kuti tongoshumai basa kamwe chete, saka basa ndirori. Pfungwa yangu inoti ndonamata tozokushumai kubasa amene tinozvonozi that is okay handiti all right. Regai ndingokuverengerai escripture nemusoro Matthew chapter number 27 verse 46 inoti nenguva inenge mupfumbamwe Jesu akadana neziguru akati eri ramasavakatani ndokuti Mwari wangu mandisiyireiko. Totenda kuti vazhinji vedu takamboinzwa nyaya iyi nai kuti Jesu ari pamuchinjikwa akadana kwazvo akati Mwari wangu mandisiyireiko. Ndaiverengerei kana kuti ndaisarudzirei kumhuri yekwenyu. Ndanga ndichitarisa kuti hama yedu at 36 hatinyanyogutsikane nekuti munhu angoshaya at 36 zvikanzi ane 97 zvinoita zvinoita nyore kugamuchira kuti vanga vakura amen. But pazera iri tinoita mibvunzo yakawanda, tinobvunza zvakawanda mumusoro medu mupishana nepfungwa tingawirirana handiti ndo zvimwe chetezvo nezvakaitwa naJesu akabvunza amen. Mukuziva kwedu mubvunzo uyu wakapindurwa ina ndisati ndanzwa mhinduro yawo amene amboinzwa hatina handiti asina kupindurwa ndiani mwanakomana waMwari anove Jesu naye. Saka machances edu sevanhu ekuti pane mimwewo mibvunzo yatichashayiwa kana mhinduro. Akakura sei? Akakura nditi pfungwa yangu iri pakuti ndoda kuti zvijeke kwatiri kuti mibvunzo hongu tinayo imwe yemibvunzo ichokwadi ichapindurwa, kwoitawo imwe yemibvunzo ichokwadi ichashayiwa neanopindura kusvika Jesu achidzoka. Todii nekuti takanganisika, tarwadziwa, taremerwa, tinodzokera kwaari iye Mwari kuti atibatsire nekuti ndiye ega anotoigona nyaya iyi amen. Akavimbisa Mweya Mutsvene kugara pakati pedu kuti agone kutinyaradza. Saka ichokwadi anotinyaradza. Ndinotenda kumba kuchaparidzwa tambe tichitaura zvemachaplains ekuzetarapi. Tinotenda kuti vachange varipo kumba manhero anhasi pachaparidzwa soko raMwari. Kana tichida kuzonyarara tinonyararidzwa nesoko raMwari. Ndizvo tinofanira kugamuchira soko raMwari. Kunyengetedzai semhuri kuti tinazogona kugamuchira soko raMwari ndiro rega rinogona kutinyaradza. Hakuna chimwe chinganyaradze munhu chisiri soko raMwari amen. Nditenderei ndibva mata. Baba vedu vakanaka muzita raJesu, tinotenda nemukana wokutora mutumbo yehama yedu kubva panzvimbo ino. Tinotenda nekutungamirirwa nemi pakubatwa kwebasa iri rarongedzerwa, tazviona ruoko rwenyu. Tinotenda takunamata nyasha dzerwendo kubva zvino tichisvika kwamurewa. Tinoda kutungamirirwa nemi pakufamba kwose. Mweya Mutsvene mutityaira mugwagwa kusvika mhuri yasvika. Vanotyaira dzimotikari vanoda imi Mrs. Piani nevamwe vachange vachidhiraivha pamhuri iyi. Tinonamata rugwaro Mweya Mutsvene rwuri pamusoro pavo, varwirwe vachengetedzwe. Ndatenda Mwari wemasimba ose nemukana wokutora mutumbi uyu. Tinoziva vamwe vakaperera mukutsva, hama dzikanodyora madota, vamwe ndivo vakaeredzwa zvachose nemacyclones akaita sana cyclone Idai. Asi imi Mwari matitendera kuti tichengetedze mudikani mumutoo watinotenda kuti unogona kutiitira zvakanaka. Ndizvo tinokutendai tichimira nemi pakutinyaradza. Bvurirai mberi Mweya Mutsvene muchitinyaradza. Kukudzwa nekurongwa kuchiramba kuri kwenyu muzita raJesu Kristu mupenyu akafa akamuka amen.
tinotenda. Thank you so much. Over to you, ma'am. Taita viewing mukuremekedzana kwedu kwemumhuri. Ndinotenda kuti namba yedu tiri kuonana kurwizi, saka tinouya mukuremekedzana kwedu kwemumhuri. Kana ndichiti mukuremekedzana kwedu kwemumhuri, handisi kureva pazera, asi pane zviri pano naika tinotoziva kuti pabasa riri pano ndiani mukuru, ndianotanga kuuya achiona saizvozvo umwe chete wedu ozondisainira panapa mazvita tingasimike yedu.